Master, say, guys, how are you doing? My son. Say guys, what's up? So, guys, as you all know, depending now, yeah, so today we just wake up in the morning, early in the morning. Kumboenda kuma check up kuchipatara timboona kuti zvakamira sei, nyaya dzacho dzokufamba sei, is it safe here kuti mai ava vakere mwana soon as this and especially neoperation. So tanonoka kubatsirwa pozi vanga vachimbosikaniwa tanonoka kubatsirwa update yacho tanyatsozokupai yese asi ndokutobva izvozvo zvatova kuma4 ndokutodzoka izvozvo kumba. So and another thing guys, as all know kuti isusu hatirende as all know guys kuti sinorenda hatina pedu and two hatina kanonzi kachi hatina kabusiness kedu katinoitawo kanonzi kaside hustle katinchiita kuseri nekuti zvinhu zvacho zvinenge zvisiri kudi zvinosingaita sebe zvinosingabatani. So now tauda kustarta kuti tiite something, tistartewo kabusiness o kasomething o tikwanisewo kuzovakawo panonzi pedu tirege kudi kurenda. So pane nyaya yandaiona vanhu vazhinji pavaimboya vachikumbira kuti ndoda kuti guys mutitsvagirewo pamba, munhu ada pamba pekuita sei, pekuchengetera. So a lot of people vakatowana sure. So now pane munhu akazondipawo advice akati iwo kurenda actually ndondaizifunga but nongoti ngozvizezera. So wadi wangotsvagawo pembawo pekunzi uchengete worezawo kamari kako kaubhadhara rendi kako uchikachengetedza wotozovhura kana business o wotozotengawo pako panonzi pako. So guys, isusu tikutsvagawo pamba pekuchengeta please, this is serious issue. Kana zvitoita kutotanga mwedzi wowati kutopinda iwo kuti vatisabhadhara rendi kunoko mozati tikawanawo panhu pakadaro pekuti tichengeta tinokwanisawo kusevha mari wekuti vapfanha vasi vaone future mukati mulife. But tikaramba tichingoda kubhadhara rendi tidangozvita ngati togona kubhadhara marendi sereki asi pasina zvatiri kuita hapana kwatinenge tichidi tichienda. So nemutsa nemwoyo wese vanhu vamwari fambisai vhidhiyo izvi tegai vanhu mozivawo vane dzimbawo nyamwe pamwe uchiri kuipedzisa pamwe yakapera nyamwe kuri kupi don't just want kuti mutauni chete, just want kuti tive nepanhu patongotiwo tongodzikamidza tombofokasa kuti tiunganidza tuma 200 totatinge chidi tichiwana kana kuti mari yacho yese ipere kupi kurent. So thank you so much kuna vachabatsira panhau yeuyu ndichazokuupdate kuti kwanzi chii zvazofamba sei, but for now please help. Tell them baby how serious we are. Tell them how serious we are about that. Because we are very serious. Vane dzimba vada kuchengeterwawo dzimba tibatewo please. Hazvina kumira mushe. Hazvina kumira fine, zvinhu zvacho hazvisi kubatana guys. Ainde zvichokwadi hazvipo. Especially vari kunana UK. Nyamwe ari Vazhinji kupi? vacho vari kunana UK vakasiya kunoku kusina vanhu. Vazhinji vacho vakasiya padongo tibatei. Tibatei tongopabatawo sepamba pedu, you know kuti tiri smart. So we can just nyamwe uri kupi not UK church. Pamwe utori kuno kuZimbabwe but une mwemba utori somewhere. Please. Kuda vanhu. As a belief people. Chero vana mbuya vavo varida kuchengetwa. Vachengeta. Tazoseka apa pakwazenisa nyaya yacho ndanda kuona uri kumusha uko. Kwaningone zvinhu zvako gasi yako chichi. So guys please, we are serious kuti tisambe tingowaste mari dzingobhadhara nemarendi and it's not worth it because mari yese upera marendi and you know Facebook now is doing nonsense. If nyamwe ndikati nditi titsvage tumabasa zvacho zvatogona 1 tinenge zvigona kutosipana mawaya kana 150 and 150 sinogona yangofanana nekuti ndongoshandira kwete rendi mapamba emwana saka pane pasina zvandiri kutoita. Saka need transport futi yekuenda kubasa vacho saka I think the best thing ndeyekungoti tingopusha zvishoma izvozvo topushawo YouTube iyoyo but mimotivatesawo ngoti tongowanawo pekudzikamidza. Actually we are good people, musangotionawo paFacebook kuti tingodai
but people they know us in real life and this is a very good people and one to fire more than anything. So please help, guys. Thank you.